Ndinonzi Asmara Masango, ndiri muno muJerera. Dambudziko ratasangana naro remvura panapa ratova neover yemand, ati yemand and half. Mvura takapedzisira kuiona kumatepi over yemand, vachiti haisi kukwanisa kudhonzewa nokuti hakuna magetsi. Saka vanhu ndivo munotongoona ivava. Nguva dzose hatina petinozorora, masikati neusiku tichingova pano pamupisi. Chembere vana vadiki nemadhara tinosangana pano pamupisi. Saka tangati tokumbirawo kuti dei zvaitogoneka kuti aibatsirwawo, kana kuti angava majenareta chaivo chaivo kuti agone kudhonza mvura kana ikanzi magetsi kunenge kusina. Vakatorarira pano vana. Saka muchitaurawo nevakuru venyu vari munhu, vari kuti dambudziko ringapere sei? Ndoona sekuti vakatoperewa havana kana idea. Bhikozi dei zvaya nemazano ingadai vakatowana solution kare. Vanhu vari kungorarira pano pachibhorani seizvozvi. Vanhu vachingoti hakuna magetsi, saka mvura haikwanisi kudhonzeka. Zvingava zvibhorani zvingani zviri muarea ino yeJerera growth point? Zvitatu. Chibhorani chega chega chine vanhu vakawanda seizvozvi, kana kutodarika. Mamisha yakatenderedza Jerera vari kuuya uko kuno vachizoteka ndo zvibhorani zvirongoseenzesa chero nevari mumamisha yakatenderedza Jerera yacho. Tiri kuita izvi takatarisana nemi vanhu. Ko, zvipfuyo zvakamirawo sei? Zvipfuyo zvine dambudziko but zvinondomwa kurwizi. Manje pane rwizi rwuri padhuze runonzi Chiredzi rwuri kuseri. Tawedzerwawo zvimwe zvibhorani. Mumatepi mvura ngaifambe. Kuwanda kwezvibhorani kunobatsira kuti ikazoshayikwawo mumatepi ka hatizonyanyi kuungana pachibhorani chimwe chete.